Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi andi nangisen fumate pasipam dino chema kupina mudanga kumsoro mutambare umambo wenyuwe kudenga mundi utemponesi kutinda kanyorwa ndinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu erenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa simba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirosi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva
ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa. Tinotenda vanhu vaMwari tasanganiswa zvekare mukati menguva dzekunamata. Pamangwanana anhasi toda kuti titaure imwe nyaya iri kuraramika mukati meupenyu hwevazhinji mukati mekurarama kwatinoita munyika yatiri. Regai titange tanamata tikumbire Mwari kuti vatibatsire. Ngatinamatei. Ndinokutendai Mwari pamangwanana ano maita henyu kutendera ini nehama dzangu dzakateerera kuti tive nenguva yekunzwa shoko renyu. Tinoziva kuti Mwari mune zvamunoda kutaura nesu. Tinokumbira Mwari kuti nyaya tichadzidza nhasi sezvo iri nyaya inorema inoda kuti vazhinji vari kurarama mukati mayo vabatsirwe nesimba rinobva kwamuri. Komborerai umwe neumwe uchagamuchira shoko irori nekuita shungu yekuda kurirarama. Maita henyu musiki wedenga nepasi. Amen. Tinotenda. Regai titarise musoro wenyaya unoti izvo kuvava kwemwoyo. Kuvava kwemwoyo pachirungu ndokuti bitterness. Saka vamwe vanogona kuda kuti kuvava mumwoyo, vamwe kuvava kwemwoyo, kuvava pamwoyo. Handizivi zvamunogona kuda kutumidza kushona, but kuchirungu tiri kutaura nhasi pamusoro pebitterness. Ndinonzwa nyaya inoitika. Vamwe mai vanonzi mwana wavo akapomerwa mhosva yaakanga asina. Sezvineiwo ndokubva mapurisa auya kuzomusunga, vakatomutora vakaenda naye. Nyaya iyi yaakutongwa. Komana anotaura kuti nyaya yamuri kundipomera handina kuiita. Anoramba akatsika panyaya yake iyoyo. Mapurisa vachizama kushandisa evidence dzose dzakanga dziripo pada vaifunga kuti mukomana ari kuramba mhosva nyangwe akaiparamura, vachitarisa pakudzidza kwavakaita kana vachitsvaka mhosva. Vanoramba vachitaura naye kusvikira mapurisa vakazotanga kumurova. Kunonzi vamurova kudaro, vakamurova zviri serious kusvikira vazodiscover kuti mukomana uyu ichokwadi haana mhosva, but achidzokera kumba haana kunorarama nguva refu. Akangorarama nguva pfupi ndokubva atopfuura, ndokubva atoshaya, ndokubva afa. Mai muridzi wemukomana uyu, muridzi wemwana uyu, vakarwadziwa zvakanyanya kuti pamusoro pekuti mwana wangu anga asina mhosva, mamurova mukamuita kafira mberi, mamudzosa haana kurarama nguva refu, angorarama nguva pfupi ndokubva atofa. Mai because vakave nehasha, vakave nekutsamwa, vakave nekubatikana kukuru pamwoyo pavo, vakarwadziwa zvakanyanya. Kunonzi vakatora rimwe danho risiri rekuenda kuvatongi vedzinyaya dzepane rino pasi, but vakaenda kun'anga yainzi inoziva kudhila nenyaya dzakaita sedzidzi. Vaenda ikoko, vari kunosvika vachinotaura nyaya yavo, ndobva vabvunzwa nen'anga, saka moda kuti tidhile nenyaya yenyu nenzira ipi? Zvikanzi mai vanotaura vachiti izvo, noda kuti mumutse ngozi inoenda kunopedza vose vedzinza remupurisa umwe neumwe akatora rupande rwake pakurova mwana wangu muita kafira mberi. N'anga ikati zvakanaka, uyai nezvinodiwa ndokuudzwa zvinodiwa, itai zvinoda kuitwa ndokuita zvinoda kuitwa. Ndokubva mhepo mweya yetsvina yasimuka ikatanga kurova madzinza, ikatanga kurova ndudzi dzeumwe neumwe ainzi mupurisa akarova mwana uyu. Nemhaka iyi ndiri kutaura nyaya iyi, ndiri kutaura nyaya iyi kuti muone panogona kusvitswa munhu nechinonzi bitterness. Chii chinombonzi bitterness? Chinonzi bitterness ishungu dziri pamwoyo, ihasha dzisina kupera. Vanhu vanotsamwa, unoziva vanhu vanotsamwa mukakumbirana masorisori zvotopera, mangwana maakutosekerana maakutowirirana. But pane kumwe kutsamwa, pane imwe mhando yekutsamwa yekuti munhu anoramba akabatikana kwenguva refu, hazvipere mushe sekutaura kwevechidiki vanhasi. Saka chinonzi bitterness ishungu dziri pamwoyo, kuvava kuri pamwoyo,
kunokonzereswa nezvakaitika. Zvakaitika izvi zvinenge zviri zvikuru zvinorema pamwoyo, zvakadaro zvekuti hazvigamuchiriki nyore. Munhu anoti akazvifunga zvinobva zvave fresh mukati mepfungwa dzake, otangidza zvekare kurwadziwa sekunge zvadzokorereka kuitika mukati meupenyu hwake. Munhu anoti akafunga mashoko akaudzwa anonzwa godo pamwoyo pake, anonzwa kurwadziwa kuri serious, ndo inonzi bitterness. Ende kazhinji zvinhu zvakaita sezvizvizvi zvinhu zvekuti zvinorema kugamuchira. Ndo saka vamwe vakazotaura shona inoti izvo chinokanganwa idemo asi chitsiga hachikanganwa, nekuti vaedza kubuditsa pfungwa yekuti vacho vanoita zvinorwadza, vacho vanoita zvisingatarisiri kuitika, vacho vanoremedza upenyu hwevamwe vanotokanganwa nekutoenderera mberi neupenyu hwavo sekunge everything is normal. And hapana chinhu chinorwadza in life kuti munhu anouya otaura mashoko anorwadza, oita zvinorwadza, oita zvose zvinorema kugamuchira, but oenda hake otoita sekunge hapana zvaaita, sekunge haasi kutoziva impact yezvaataura kana kuita. Saka chinonzi bitterness manje chinouya mushure mekunge zvinorema kugamuchira zvataurika kana kuti zvaitika. Munhu oramba achifunga nezvazvo, achienda mberi achidaro, achitodyika pamwoyo, ende pamwe pacho zvinozove neimpact inooneka yatichataura patiri kuenderera mberi nenyaya. So regai titaure nyaya iyi tichitarisa mukati meshoko raMwari. Bhuku raGenesis rine imwe nyaya yakamboitika pakati pehama yakaita kuti bitterness isumuke, yakaita kuti shungu dzisimuke, yakaita kuti hasha pamwoyo dzisingaperi, kutsamwa nekurwadziwa kusingaperi zvirambe zvichiungana mumwoyo mevaviri ava vakanga vachinetsana. Regai ndiverenge panapa Genesis chapter 13, ndichaverenga vhesi ya8, vhesi ya7 ndozoverenga vhesi ya8. Genesis chapter 13 pavhesi ya7 panotipo vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahama navafudzi vezvipfuwo zvaRoti vakaita nharo. VaKenani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Vhesi ya8, ipapo Abhurahamu akati kuna Roti, nharo ngadzirege kuvapo pakati pangu newe napakati pavafudzi vangu na vafudzi vako, nekuti tiri hama. Toda kuti munzwe nyaya iri panapa. Vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahamu nevafudzi vezvipfuwo zvaLoti ndo vanetsana. Batai nyaya. Bhaibheri riri kubudisa pachena. Mukadzokera pavhesi ya6 muchaona kuti nyika yavaigara yakanga yare diki, in the way yekuti izvo kana vaida mafuro ezvipfuwo zvavo zvaita sekunge mafuro mashoma. Saka vafudzi vari kumafuro uko vairwidzana vachirwira mafuro, ende kunetsana ikoko kwakakonzeresa kuti izvo nharo dziwanikwe pakati paAbhurahamu naLoti. Batai nyaya iri panapa. Vanetsana havasi Abhurahamu naLoti, but vanetsana vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahamu nevafudzi vezvipfuwo zvaRoti. Saka nyaya haina kuitika pakati paAbhurahamu naLoti, kwete. Nyaya yakaitika kuvafudzi uko kuseri uko kumafuro uko, Abhurahamu naLoti vasipo, but yakazoonekwa yakumanifesta pakati paAbhurahamu naLoti. Maimboziziva here vana vaMwari kuti dzimwe nharo, kumwe kusawirirana, kumwe kusagarisana zvakanaka kuri pakati penyu hakuna kukonzereswa nekuti imi mumene muri vaviri ndimi makanetsana, kwete. Pane vakanetsana kuseri kwenyu uko musiko, but chakaitika ndechekuti imi makahakira, makainherita nyaya dzevakanetsana musipo. Panapa tiri kuona kuti izvo bitterness yakatanga kugenerata mumwoyo maLoti. In fact, kaverenga zvakanaka vanokomenda Bhaibheri vanobudisa pachena kuti Lot mudzimai wake ndiye aive neproblem nekugara pamba, ndiye akakonzeresa kuti Lot naAbhurahamu vaparadzane. Saka zvese zvaiitika pamusha apa zvainjiniwa nemuroora ainzi Lot, nemhaka yekuti akanga ari mudzimai akanga asingadi Mwari, akanga ari mudzimai airwadziwa
kurarama ine atmosphere inorumbidzwa Mwari zuva nezuva. Saka akaita zvose zvaanokwanisa kuti akonzerese kunetsana kwaAbhurahama naLoti, zvekuti panonetsana vafudzi vaAbhurahama nevafudzi vaLoti akabva aita capitalize on that situation kuti nyaya yake ibude zvakanaka. So muchaona kuti izvo bitterness ine kwayanga yatotangira, but kana yakuzomanifesta yakazoonekwa pakati paAbhurahama naLoti. Zvai zvinoitika, Abhurahama anoti nharo ngadzirege kuvapo pakati pangu newe, uye nekuti izvo tiri hama. Panapa inzwai nyaya iri kuitika. Nyaya iri kuitika ndeyekuti shungu kana kuti kutsamwa kana kuti bitterness kana ichinge yagara pamwoyo wemunhu inoshandura maonero atinoita upenyu, inoshandura the way we interpret life. Panzvimbo yekuona rudo unogona kutanga kuona utsinye. Panzvimbo yekuona zvakanaka zvauri kuitirwa unogona kufokasa pane zvakaipa zvauri kuitirwa. Panzvimbo yekunzwa vanhu vachitaura mashoko akanaka pamusoro pako unogona kunzwa sekunge vari kutaura zvakaipa pamusoro pako. Hamuna kumboona here munhu anoti kunyange mukataura zvakanaka zvinengei pamusoro pake, iye anoramba achingozvitora sekunge muri kureva zvakaipa pamusoro pake. Munototaurawo muine zvakanaka muchitomurumbidza pamusoro pebasa rakanaka raanoita, muchitomurumbidza pamusoro pekugona kwaanoita, muchitokomendawo, muchitotawo ecompliment yekuti aiwa munhu uyu munhu akanaka, anoteerera, akazodai, but iye kana akuzvitora akuzviinterpreta anonzwa sekunge vari kundinyomba, vari kundiseka, vari kutaura muzviravo vachida kundiseka. Zvinokonzereswa nekuti maonero kana kuti matorero atinoita upenyu anenge ashandurwa nemaexperiences atinenge tasangana nawo. Kana zvadaro zvazvinoreva ndezvekuti izvo the way you feel about zvinoitika zvese in your life inobva yashanduka. The way yaunofunga, kafungiro kako chaiko thought pattern yako inobva yashanduka. Instead yekuwandira kupositive side unenge uri munhu akawandira kunegative side. Instead yekutora zvinhu sezvazviri zvingori straight semawiro azvaita, iwe unozvitora uchizvimonyorora ndakafungiro kako kakavhiringwa nebitterness. Saka zvazvinozoita manje zvinomanifesta mumashoko nemaactions aunoita. Kaverenga vaRoma chapter 3 pavhesi ya14 inotaura ichiti izvo mumuromo mavo muzere kutuka nekuvava. Chirungu chikushandisa vara rekuti bitterness panzi kuvava. Even nemashoko anotaurwa nemunhu anogona kutokuudza kuti munhu uyu akatsamwa, munhu uyu ane nyaya dzake. Hamuna kumbozviita here vanhu vaMwari kuti unongopindawo mukombiso sekutamba sekuseka, wotongokumbirawo kana muzupuko chaimo, wotongokumbirawo shamwari koswedera katigarisani, munhu agotanga kupopota. Kana muchitonga kumba kwenyu ngazvigumire kumba kwenyu. Kuno kubhazi tabhadhara tese ma30 bond, hapana munhu akakodzera kutonga muno. Usada kungoti pese pawasvika vanhu vazive kuti wasvika, wotoshaya kuti kunyaya yangu yandaparamura panapa ndeyekuti kudii, ndangokumbira chete kunokumbirawo tiswededzane muswedere uko tikwanise kugarisanawo pasiti rimwe chete. Asi munhu wotopindura nehasha dzekuti unoshaya kuti wakanganisei pamwe pacho nyaya haisi yako munhu waMwari. Zviri kukonzereswa nemaexperiences akaunganidza hasha mumwoyo munhu. Saka pese paanosvika mumuromo make, sekutaura kwaPauro kuna vaRoma chapter 3 pavhesi ya14, mumuromo make muzere kutuka nekuvava. Ukamunzwa ashama muromo, ukamunzwa kutaura, shoko rinobuda ipapo rinoratidza kuti kuseri kwaro kune bitterness. Saka bitterness ndo zvainoita, inodestroya a good spirit mumunhu. Mona Loti naAbraham vaisimbowirirana, but nharo dzakatanga kuwanda. Hamuna mbosvika here kumba kwenyu rimwe zuva muchibva kubasa motongobvunzawo kuti kana kuti muri kutongotaurawo nyaya, maybe muri kungozamawo kutanga nyaya, ende pamwe pacho unenge watozviona kuti pano nhasi pane a situation, pane environment ingori tense, pane nyaya iripo. Wongotiwo hari kanitsvagiwo pekutangira nyaya napo, wongotaura kuti ende nhasi kwapisa wena,
unonzwa wodaiwa unzi saka asi kuziva kuti kwapisa ndiani, woruzama kuudza kuti kwapisa asi kuziva kuti kwapisa ndiani, wotoshaya kuti kwenga tinosingotaura nyaya yavanhu tichingodaro, zvakaipei kuti ningotaurawo mashoko ndichidaro. Ziva kuti pane nyaya iri seri. Saka Lot aita nharo dzanga dzakuwanda mumaconversations ake naAbhurahama. Abhurahama akazviona taisimbowirana nechikomana ichi, but mazuva ano kunetsana nekusapindirana nekusanzwisisana nekusakoterana pari wrong zvawanda, kukoterana pari wrong zvawanda mukutaudzana kwatinenge tichiita. Saka bitterness ndo zvainoita kana yagara pamwoyo pako, hama yangu, inouraya that good spirit inoita kuti ude kuinana nevanhu, unodevelopa an I don't care attitude. Ende unogona kuona munhu ane shungu pamwoyo achitanga even kusagona kuzvibata zvakanaka, haachagoni kutaura nevanhu zvakanaka, anongogwajura nekugwabvura vanhu vese. Zvese zvaanoita ndezvekungoshungurudza nekushungurudzika nekukonzeresa kusawirirana pane vanhu vose vakamukomberedza. Ende bitterness inokonzeresa kamwe kacoldness, kakungoshaya shungu nezviri kuitika. Makamboona here munhu wekuti izvo semhuri munogara pasi moita urongwa hwenyu huri kuda participation yemunhu wese, but panongoita mumwe ane shungu dzake pamwoyo asingangoni kubatirana nevamwe, so anoramba achiopoza nekushoropodza akamira nechekure. Zvese zvinenge zvichiitikapo chake kushoropodza, ende apedza kushoropodza haaite participate pazviri. Bitterness chii chimwe chainoita. Regai ndiverenge pana maPsalm chapter 32 pavhesi ya 3. David achinyora mushure mekunge aita chivi akaramba achizvidya mwoyo. Inzwai, bitterness haingoitike bedzi nekuti pane zvawaitirwa. Munhu anogona kutore bitter against himself or herself, anogona kuzvishora kana kuzvituka pamusoro pezvaakaita, oramba achingozvideredza, achingozvidya mwoyo, achizvishungurudza kuti ko chinhu chiye ndakachiitirei. Saka David ane nyaya dzake dzaangaita, akadevelopa mwoyo une bitterness against himself, akatanga kuzvidya mwoyo, akatanga kuzvishungurudza. But David chaakagona kuziva kwekuenda nenyaya yake. But anotaura achiti izvo pavhesi ya 2 maPsalm chapter 32 pavhesi ya 3. David anoti izvo, panguva yandakaramba ndinyerere mapfupa angu akasakara nekuura zuva rose. Inzwai panapa, hanzi naDavid, panguva yandakaramba ndinyerere mapfupa angu akasakara nekuura kwangu zuva rose. David ari kuti izvo, ukave nenyaya dzinokudya mwoyo nekukushungurudza mwoyo, ukasaziva kwekuenda nadzo, uye ukasaziva kuti unodhila nadzo sei, woramba wakachengeta pamwoyo pako, iwe nyakutakura bundu pamwoyo, ndiwe unoparara mukati mako. Vamwe vakanditarisa, miviri yaminayo haisiriyo miviri yenyu, mapedzwa nenyaya dzamakachengetera mwoyo penyu. Vamwe vakanditarisa, performance yekubasa kwenyu chaiyo chaiyo haisiriyo yamaisiita, but muri kuvhiringwa neshungu dziri pamwoyo. Vamwe makazvarwa musina zvirwere zvamaanazvo nhasi, but zvakadevelopa because of shungu dziri pamwoyo penyu. Maimboziva here kuti izvo bitterness inogona kutokukuvadza ukaramba wakaichengeta kusvikira pakuafekta even utano hwako. Vamwe vakapedzera developa maBP, vamwe vakastroka, vamwe vakaita maacids, vamwe vakaita zvino nezvino nemhaka yekuti izvo vakaramba vakachengeta bitterness pamwoyo pavo. Regai ndibate imwe pfungwa iri panapa. Ndoda kuverenga vaHebheru chapter 12 pavhesi ya 14 nevhesi ya 15. VaHebheru chapter 12 pavhesi ya 14 nevhesi ya 15 tione zvimwe zvinoitwa nebitterness. Kwanzi panapa naPauro, tsvakai rugare navanhu vose noutsvene, nokuti kunze kwawo hakuna munhu uchaona Ishe. Saka pavhesi ya 14 Pauro ari kuti izvo tinofanira kuvavarira kana zvichibvira kuita kuti pakati pedu pasave nenharo sezvaiitika pakati paAbhurahama naLoti. Pauro ari kuti izvo chinofanira kuve main agenda
yemaactions edu nemadecisions atinoita, especially pane zvine chekuita nekuwirirana nevanhu. Ngatiitei zvinoita bedzi kuti garisane nevanhu zvakanaka. Ngenzokore pfungwa zvese zvaunoita nekufunga nekutaura, ita zvinhu nekutaura nekufunga zvisingaputse ukama huri pakati pako nehama iri pedyo newe. Vhesi ya 15 Pauro anenamberovha ati izvo, muchenjere kuti kurege kuva nemunhu unodzokera shure panyasha dzaMwari, nokuti mudzi wekuvava urege kumuka. Zvikanzi naPauro, chenjerai hama dzangu kuti pakati pedu parege kuva nemunhu unodzokera shure panyasha dzaMwari, kuti mudzi wekuvava urege kumuka. Zvikanzi ukutambudzei vazhinji vagosvibiswa nawo. Vhesi iyi ndinoidai. Kwanzi pana Pauro, kana mudzi webitterness wautendera kuti umuke mumwoyo mako, kana kuti sekugarisana kwatinoita mukati memasocieties, kana semafamilies, kana semachurches, tikatendera mudzi wekuvava, mudzi webitterness kuti uvepo pakati pedu, number 1 uchatitambudza, number 2 unosvibisa vazhinji. Maimbozviziva here kuti mamwe emaconflict asingaperi, it's because pane munhu ane bitterness. Ende maimbozviva here kuti izvo pari kunzi pana Pauro unosvibisa vazhinji. Kune vanhu vakaita saLoti, vekuti izvo vafudzi vakanetsana Loti asipo, Loti akazongoudzwa yanyaya nekubva atohakira zvikatoshandura the way yairelata kuna Abraham. Kune vanhu vakainherita bitterness. Ndainzwa vanhu vanotaura mashoko aya, nonzwa vanhu vachitaura kuti isusu kudzinza kwedu hatina kuwanda, tiri vashoma, tingori tasara 4 chete. Womubvunza kuti kana uchiti muri 4 uri kurevei? Ndinongoziva sekuru vari kuChipinge, koita vamwe vatete vari kuBulawayo, then pozoita vakaenda kuSouth kare plus ini ndiri pano. Ngaindikuudzei vanhu vaMwari, hakuna dzinza rine vanhu vashoma kudaro. Chirikuitika ndechekuti izvo pane vakanetsana vafudzi kumashuro, pane vakanetsana musati mazvarwa. Imi mese makazvarwa makaramba muchinherita nekuhakira nyaya dzakaitika musipo. Regai ndikubatsirei nechinhu ichi vanhu vaMwari, usapindira nyaya dzausingazivi kuti dzakatangira papi, especially kana dzisina kuitika uripo iwe usina involved. Kunyange ukaona vaviri vanetsana, ivavo ndo vanetsana, iwe haupo pakupindira. Ngaindibatsire panogona kuve nevana vari kuteerera chidzidzo ichi. Kazhinji vana vazhinji vanoita mistake iyi yekupindira kunetsana kwevabereki. Vabereki vakatanga kunetsana musipo, mazongozvarwa muchiona vachinetsana. Ukaona wakuti mudhara ari wrong, moms vari wrong, warasika. Nekuti kunetsana kwavo hauzivi pavakatangira, ende hauzivi kuti ari wrong ndiani, ari correct ndiani. Pada zvauri kuona pana baba zvakakonzereswa namai, pada zvauri kuona pana mai zvakakonzereswa nababa. Saka iwe semwana vanamatire kuti vawirirane, asi kana pari panyaya yekunetsana kwavo usatore rutivi. This is an advice handinoda kukupai hama dzangu. Regai taure chinhu ndichivharira tichizovenengura kunamata. Kana tikasangwarira tinorikurutwa dzinza rose mumagiraji ana asekuru vedu. Kana tikasangwarira tinorikurutwa chechi yose mubitterness ya eldaningi. Kana tikasangwarira tinorikurutwa family yose mumagiraji nekunetsana kwevafudzi vakanetsana tisipo. Rega vakanetsana vagadzirisane, iwe usajoina. Hanzi pana Pauro, mudzi wekuvava unokonzeresa kuti vanhu vose vasvibiswe. Hamuna kumboona here mwanasikana anorwira mai vake sekunge anoziva zvakaitika pakaroorwa mai vake? Hamuna kumboona here mwanakomana anorwisa baba vake nekuti ane zvaakaona but asingazivi kwazvakabva? Regai ndikuudzei, sekutaura kwandamboita paya, kuti mai ave kuurayirwa mwana, vekuroverwa mwana akati vakafira mberi, vakazopedzisira vave kun'anga. Vazhinji mave mutsika dzamusingachakwanisi kubuda madziri because makajoina nyaya dzakatanga musipo. Ende regai nditaure chinhu ichi, mukuvharira nditaure mashoko aya. Chinhu chinobatsira pakudhila nebitterness, number 1, reurura grudge riri pamwoyo pako. Confess your sins.
Confess bitterness iyoyo. Pfugama utaure naMwari. Ukumbire kuti Mwari, ini ndine shungu pamwoyo pangu. Ndibatsirei, mundigonese, shungu idzi dzipere. Nekuti izvo kana dzichikonzeresa kusvibiswa kwehama, zvinoreva kuti bitterness is a sin pamberi paMwari. Ende wese ane shungu pamwoyo pake, ane kuvava mumwoyo make, ane hasha dzisina kupera, munhu iye naMwari hazvionani. Regai ndikudze, unganamata makore mazhinji, ungaparidza mharidzo dzakasimba. Ende maimboziva here kuti vamwe vacho ukatoteerera even mharidzo dzavanoparidza dzotokudza kuti munhu uyu ane bitterness. Vamwe vacho ukanzwa advice dzavanopa vamwe, iye advice dziri kuitwa influenced nekuvava kuri pamwoyo. Saka Mwari ngaatibatsire ure uti Mwari ndibatsirei. Number 2, chimwe chinobatsira pabitterness, kuita accept. Kana zvakaitika zvakatoitika. Kuramba uchizvitaura, kuramba uchipopota, kuramba uchifunga nezvazvo, kuramba uchirikuruta vamwe kuti vakujoine, hakusi kuzosolva nyaya. Kana zvakatoitika zvakatoitika. Chirungu chinoti izvo let bygones be bygones. Kana wakafunga iwewe kuti murume uyu wandiitira zvinovava, asi ukasarudza kuenderera mberi naye, chiregedza kuramba uchitaura nyaya yacho, zvakatoitika, zvigamuchire, no zvakatoitika. Kuramba uchifunga nezvazvo, kuramba uchidzosa nyaya yacho, asi dzosere nguva kumashure kunozvigadzirisa. Accept whatever zvakaitika in your life. Kumbira Mwari vakupe simba rekugona kuzvigamuchira. Chimwe chinobatsira kuregerera akakutadzira. Point number 3 inobatsira kuregerera. Jesu achitaura pana Mateo chapter 6 pavesi ya 14 anotaura achiti izvo, nokuti kana muchikanganwira vanhu kudarika kwavo, Baba venyu vari kudenga vachakukanganwira ivo. Jesu ari kungotaura achiti kudii pana? Jesu ari kuti chinoita kuti Mwari akuregerere pazvivi zvako, kuregerera kwako vanokanganisa. Saka iwe ukatadza kuregerera, zvazvinoreva ndezvekuti pazvivi zvose zvawakaita hauna kana chimwe chakaregererwa naMwari. Hazvinei kuti wakatsanya ukaita 3 days and 3 nights, hazvinei kuti wakanamata uchibuda misodzi, but key yacho kuti uregererwe, kuregerera kwako iwe vakakutadzira. Hazvinei kuti wakapa zvipo nezvegumi kuna Jehovha, Mwari haatarisi izvozvo. Mwari anongobvunza mubvunzo umwe chete, iwe unoregerera here? Saka kana usingaregereri, Mwari haaneni akakutadzira. Mwari ari kuda iwe kuti uponeseke. Mwari ari kuti dzidza kuregerera. Chimbozvifungai hama yangu, kuti zvingani zvawakatadzira Mwari. Dai Mwari aitawo sezvakaita mai avo vakaenda kunganga kuti vaurayirwa mwana wavo, nekuti ini newe hama yangu takaurayisa mwanakomana waMwari. Ko Mwari akada kurivenja, munofunga kuti revenge yaMwari inenge yakamira sei? Hatisi pakuita revenge, but tiri pakudzorera chakaipa nechakanaka. Peter anotaura achidaro pana 1 Peter chapter 3 pavesi ya 9 kuti do not repay evil with evil. Pawakanganisirwa iwe unoita repay nechakanaka. Mwari ngaatibatsire dotinamate panguva dzino idzi. Kune hama dzangu dzine shungu, dzine hasha, dzine kutsamwa kusina kupera, vari kuti izvo Mwari tibatsirei. Panguva yenda kunamata, taura naMwari mukati memwoyo wako, ngatinamatei. Baba maita henyu nenyaya yamatidzidzisa mukati mangwanana anhasi. Panguva yekunamata maburitsa pachena, imwe yeminamato yedu haina simba pamberi penyu, nemhaka yebitterness, kuvava kwemwoyo kwatakachengeta. Zvakatikuvadza physically, zvikatiurayira marelationships nevanhu vakatikomberedza, zvikasvibisa hama dzatakarikuruta. Pare zvino zvatipesanisa nemi Mwari. Tangove vanhu vari kunamata zvavo, tangove vanhu vari kutsvaka denga, tangove vanhu vari kuzvifambira asi ukama nemi pasisina. Tibatsirei tigone kureurura chivi ichi nekurevesa. Tibatsirei tigone kuaccepta zvakatoitika. Tibatsirei tigone kuregerera vakatitadzira vose, uye tibatsirei tigone kudzorera zvakaipa zvatakaitirwa nezvakanaka. Tisingazviitiri kutsvaka kurumbidzwa, asi tizviite nekuti matidzidzisa kudaro. Zvese izvi hatizvigoni kana usiri mweya wenyu watibatsira. Simba renyu ngarive pamusoro pedu ritibatsire. Tonamata nekutenda muzita raMuponesi Jesu. Amen. Muchinjiko, pane
Tsimbe kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedro nemchinjiko wenyu ndipo pandozorora moyo wangu wese. Pedro nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Pedro nemchinjiko wenyu ndipo pandozorora moyo wangu wese. Pedro nemuchinjiko ndomuona Jesu. Ndibatsire kufamba mumavute awo. Pedro nemchinjiko wenyu ndipo pandozorora moyo wangu wese. Pedro nemuchinjiko ndorinda ndovimba dakara ndizosvika miriyo kwerwizi. Pedro nemchinjiko wenyu ndipo pandozorora